Rakanaka kare dare nderenyika. Takuzarura dare renyu. Eh, mungazoti takukanganwai changamire. Nderenyu dare iri. Eh, moudzana vari kumusoro. Rakanaka nemanake. Munoyanisana vasinganzwisisi novari kukanganisirana. Iro machembere dare iro nderenyiro eh, roitwa manake mogomberedza vana pere dzasikawirirana modzoreredzwa dzive pamwe rakanaka machembere ekana riita manake adzorera kwamuri dare rakuzarurwa iri machembere. Tanga tichifara, tingafara kwazvo mukanyatsokuti nyaya yenyu tigone kubatsirana. Pamusoro ma pamusoro makurukota ma nemi wasari munhu. Yakaitika ndeyekuti mukomana uyu akanetsana nemukadzi wake kumba kwake. Saka mukadzi wacho akazotizawo ndobva uya kumba kwangu. Ini nditamuenda ndichitobva unogeza. Ndakatovasiya payadhi pavo vachinetsana navo ndakatendera nekuseri kwekicheni. Ndabva ndasvika Leni. Ndiani? Tenford mwana wangu anonzi Leni. Mwana wemurume wangu. Ndobva ndatendera nekuseri kwekicheni ndandasvika nchipinda mukagazebhu mangu ndandasiya murume wangu pamoto nchienda kunogeza. Saka pandakadzoka ndakasvika ava vachinetsana payadhi pavo nditotarisa poto ndakanzwa mukadzi wake uya akumhanya achiuya mumba mangu ndobva asvika kupinda mukagazebho ini pfungwa dzangu dzangoti mukomana achakwanisa tase kupinda semukadzi wake apotera kumba kwangu ini ndakatogara paye ndiri kutobika kapoto kangu paye ndotopindura mukomana akabva apinda ndobva watanga kukikiritsana nechi nemukadzi wake vachikikiritsana vachikira ndikutobvunzawo chiiko ndakatogara naye nguva yaana kusumuka mukuita seiko chiiko chiri kunetsa ndabva ndaona kaflash twepaTV twetu kabva kadonha pasi iye mukomana ndiye akanonga kachi kaflash kake ndobva ndakati musadaro musadaro uyu ndobva anditarisa kundicheuka apa musuwe ndakamirawo pamusuwo ndakavharidzira muroora mukati ndobva andicheuka akati undikwanire ndobva ndakati ah undikwanire kuti undikwanire ndaita sei ndobva akandizuva zambia ndandakasunga yabva yasara vachi pamusuwo payakahakwanika wani ndobva andiburitsa panze ndobva andibundira resu kuti gada neni pasi iye pamusoro ndobva amuka kutanga ndinoona kuti kuita basa uyu rokushusha baba vangu panapa kuita basa rokuvashungurudza inini nguva yandakatodonha ndakatodzuma ndakatoti ah kuti ndichizoti zvii zvakaitika ndakatozonzwa kuti ndikurohwa ndopandakazotanga kuchema baba vacho vangu varipo vangu vari mumba havana kukwanisa kubuda kuti vaone kuti zvii zvikuitika muroora ndopakaona kuti mukomana yakatogara amai akutorova amai ndokubva aturawo chi chimuti pahuni dzandakatsvaga ndobva atanga kurova murume nguva yapaakarova murume wake baba vacho ndotime dzavakazobuda ndokurova futi chi muroora muroora ndobva wamhanya naye vaku vachimhanyisa muroora kuini ndopandakasara ndobva ndaita sei ndaona kupfeka hembe yangu hembe dzangu dzadzitori pamusoro bhaketi rangu randakabva ndarogeza rari pamusoro pakagazebi pa ndonyaya yakaitika. Pamwe tisati takupa imbonatsotsangangudzirai dare tisati kuti uyu chii chenyu uyu uyu chii chenyu uyu mwana wangu mwana wemurume wangu murume wangu murume ino awarukwa uyu mwana uyu mwana mwana ndiye akaroora amai Eh. vasina kuti Right, taakuzvaa takutoachimbotitsanangurira ndoda kuti kutsungure mubvunzo wangu muviri hongu kana kuti ichokwadi here kana kuti kwete chiri kutaurwa naamai vako. Kwete, ndinopokana nemashoko avo. Mabvunzo kuti kudii? Ndabvunza kuti kudii? Mati ndipindure kuti ichokwadi chikutaurwa naamai Kana kuti kwete. Kana kuti kwete. Saka chititsanangurirawo maziviro ako auya ukaitira unozviita. Ini ndakanetsana nemudzimai Shama, wangu. kuti pamusoro iyi. Sorry. Ndakanetsana nemudzimai wangu taiva nenguva tandatwa nenguva tichinetsana nemudzimai wangu. Zamara mudzimai wangu atobva mukicheni mataibikira akugara naamai. Zvinova zvinhu zvaindibata kuti amai vari kutadza kuenzanisa nyaya yekuti tigone kugadzirisana nemudzimai wangu. Vakagara nemudzimai wangu. wangu amai mazuva achidya ikoko kumba asingabike. Pakuona ndakugara navo vabva kumba kukitchen kwaigara naamai nekuda kwezvikonzero zvandisingazivi semwana. Tichigara sekudaro mudzimai wangu muchibikira baba wangu anga asasvika kuchera mvura ndinoibika tichera mvura tichigeza vana takagara. Ndifunga akazobuda mudzimai wangu paitika pazvaitika zvaiti zvakaitika izvi akabuda mudzimai wangu ndobva aenda kwaakaenda ndikuzodzoka adzoka akasvika nokupinda mukicheni muye ndomaakapa akadzoka mukicheni mandaiva inini ndatobatidza moto ndakubika ndobva asvika pasunudza poto yanga ndakaisa pamoto pagadza papoto ndakati mazofunge pamauya mukicheni mazofunge pamadzoka mukicheni Mudzimai wangu akaramba akanyarara ndakati aiwa dzokerai kunga muri chibvisai poto ino ndabvisa poto pamoto mudzimai wangu akabuda mumba mune achiti akuenda kumba kwavo akazonopinda mubedroom munova ndinorara ndokubva atora zvinhu zvaakatora zvinosanganisira flash zvinhu zvacho handokwanisa kuziva kuti chii changa anacho mumaoko ake ndokubva abuda abuda ini ndakazoita pfungwa dzekuti ah uyu apinda mubedroom ndisimu handizivi kuti atorei ndokubva ndaenda kwanga ari ndakuenda kwanga ari mudzimai wangu akatanga kutiza ndobva atendeka kuseri kwebedroom achinopinda mukicheni maiva naamai apinda mukicheni maiva naamai ndapinda umu ndati ndipei izvo zvamunazvo ndiratidzei kuti chii chamatora kana zviri zvangu mungondiratidza ndizvione kuti zvii zvamatora zvangu mudzimai wangu akaramba ndobva ndasvika pakumubata ndakatosvika sekumumonya rokuti akwanise kubudisa zvinhu zvaanazvo akabva adonhedza flash Panguva yaakadonhedza flash amai ndipo vakatanga kundindirova ndipo vakatanga kundirova vakatondibata ndokutanga kundirova kunditi majaira namukoko ndikufurira namukoko ndipo vakatanga kundirova mbama vandirova mbama ndakaramba ndichinetsana nemudzimai wangu dzamara mudzimai wangu abuda paya vakandiramba vakandibata kola amai ndokundibata kola vakandirova vakandipfusha ndakapinda pasi ndobva ndikazosimuka inini ndakazorova mbama ndobvuma ndakavarova Eh, regai nditaure ndichidai. Vanhu chinonetsa ndechekuti so. Makaona mauya kudai. Musalemedzerane. Iwo vakwana mhosva. Eh, chii chamakazoita amai imimi? Maona zvekuti paita nyaya dzekurohwa. Hamuna kudziripota here kune vanoita basa iro recriminal? Pamusoro ini ndakaripota ndakatanga kuya panapa paaward ndobva vanditi nyaya yako yamuripotere panapa itoende kuconcession ndobva ndatohaya mota paya ndikaenda nayo kuconcession ndasvika kuconcession vabva vanditi haujambe pakati pese apa itodzokera futi kuhemiston ndopandakasvika kuhemiston ava varipo vese nemuroora wacho vachitaura nyaya yacho nechi nemuroora ndokwandikazoripotera nyaya yangu ndobva tapiwa mazuva tichidzoka tichidzoka iyi tsamba yekumapurisa yakabhadhara faini Tsamba yechiri Mudzimai wako akanga atiza achinopotera kuna amai anenge akanganisa here? Kwete. Kana munhu akanga apotera zvinorevei? Tinotanga achiedza kuzvidzivirira iye pachake. Anopotera anenge kuzvidzivirira. Wakambonzwa zvemarefugees zvaitika mutiza unopotera kune imwe nyika ari kuedza kuzvidzivirira. Pindura shamwari kubvunza nevanhu. Ndinoda kuzvidzivirira kuti self defense. Self defense kana kuti ateta. Saka ateta nyaya self defense tingazviti zvakafanana. Ah, zvakasiyana. Zvakasiyana. Ko uyu atizira aenda kuna amai ndizvo iwe chivanhu ndamai yako chaicho here hongu ndamai kana zviya amai vanorova kwete kosiya ukada kutora mataka emumba mako nokuti ava vanobvira vauya kumba kwako handiti ukanovaveka pamba pako. kunge mukadzi wako iwe aenda kuda sei hotera and yakanga iri kodzero yavo kuti vadzivirire nekuti uyu mudzimai wako mutorwa maneti saka vachinge vachidzivirira vanoona kudzika mutorwa anga ari safe asi iwewe unosvika wobva wanorova kwaanobhotora ikoko nomudzimai wako zvese kwakareba Iro flash rinomboita mari iko nhai muzukuru. Nhasi ndo maflash atisa kuma radio kwa mari nai. Ndiya. Rinoita mari. $7. $7. Saka $7 ndiyo wakawira mai namba. Kwete. Nemudzimai wangu ndasingarovani. Ndaisarwa nemudzimai wangu. Handina kana pandikamurova. Aiwa kana uchinge uchitakavabata uko ndichiwaminyura. Kuita se kurwa. Wataura mai manje kuti wakawarwa mbama. Hongu amai, mudzimai wangu ndaisamurova. Ko mudzimai andokabata uko ukamuminyura. Aiwa, wataura muno dai kuti ukamubata uko ukamuminyura ndizvozvo here? Hongu. Kuminyura pachikoro kuminyura munhu hausikurwa. Zvino amai vari kuti zvo ukari kuvamba ndosaka vazokwekweredza kusvika kuno uri kuti kudii nazvo ndinotenderana nazvo ndakatotaura usati waenda kana kumbopesa ndakakumbira regero ndichindokwanisa kuvaripa asi pakutanga uchibvunza kuti mhosva yaudei unobvunzwa naye waramba kana watanga kunamashiti Saka iwe wakutenda nhasi unoidii? Pakutanga waramba. Ndiyo imba chete iyo yakutenda iyi. Imba chete yawakuramba iyi. Wakomera kubvunza kuti ubvunza. Pindura. Ndati ndiyo imba chete here wakubvuma here zvinhu izvi waramba pakutanga iwe uchibvunza. Amai ndaita kusunda. Aiwa. Pindura mubvunzo. Mhosva yako pakutanga iye ndinoiramba. Ndoimwa chete here wakubvuma izvi izvi? Hongu ndiyo. Yasanduka. Ndaida kubvunza kuti ndanzwa amai vachitaura vachiti uyu airova mudzimai. Achirova mudzimai ava baba vanga vari kunze uko. Baba ava vakatozosimuka vonorova futi muroora. Saka mubvunzo wangu uri kuti nhai baba eh, imimi makatadzawo nei kudzivirira mwana wenyu kuti mwana amurega kudaro kundirovewo mukadzi wangu Ndomubvunzo wangu wekutanga. Imimiwo zvakare mungaendere munorova machinjana ka imi manorova muroora mwana anorova amai handina pajekesekeka zvakanaka vandokumbira kuti mundibatsire Apo pataurwa apo hongu ini nyaya yakaitika nguva dzekuma 88 ndakatopinda mumba mukurara ndakarara zvangu saka noise ndakainzwa ichiitika panze eh, mukuitika kwaita noise ndazonzwa kuti bishi racho rinenge ranyanyisa ndakatombochiza kuti chii chiri kuitika panze apo ndobva paramba vachikikirisana ndipo vakazosvika kuti vatunzane mumba umu ini nditori mubedroom ndakarara saka nguva yandakabuda panze ndakasvika ndakaona muroora anga akabata eh, chihuni chatorova chadambuka kupisi kwacho ari kudii ari kurova uyuwo zvichiratidza kuti ava vaviri ava vari kudii vari kurwa futi uyo ari kudii kuti ari kurova nechimuti Saka nguva yandakabuda mumba inini ndakava nomuono wekuti kureva kuti munhu ari kuputirwa ndoupi ndouyu ende plus chakabatwa ichi chinotokwadza akabata chimuti ini ndakabva ndatora kashambu kanhinga ngadambuka kunhikuchikundi yangu vese amai vaya ndokandakavadi ndikati bhaya kune kudai so kana mada tomuda kusika guva riri apa ndomaruvira andikaita muruwa Muroora makaroorwa? Eh, muroora ndakatoroorwa nashama. Ndichiziva ipapo kuti honde imi. Eh, baba mataurire enyu amuri kuita angangopa kuti dare rive nomumwe mufungo wokuti nyaya iyi munogona kuve manga makaipulana. Nokuti imimi panonzi penyu pamba ndobaba penyu handiti imimi basa renyu ndorokudzivirira mhuri kuti inge iri murunyararo. Saka imimi monzwa panze paine bongozozo imimi munoramba muri mhinduro vavariro yenyu yaive yei? Pamusoro. Handisi kutaura kuti ini kubikira kana tandikanzwa nezwi pachiratidza kuti nezvinezvi parikuita zviwe zviwe zvakabuda panze. Ndomabudira ndikaita ndakati inini handisi kuda zvinezvi pano. Pano ndomabudira ndakaita. Ndiraona mandakarara ndakatobuda. Mabuda ndokubva maona zviwe zviwe richiri kuitika. Eh. Mambotaurira dare muchiti zvemimi makasvika makuona huni yato ine chishamu chachomoka asi imimi pachakasvika makuka musipo. Makaziva sei zvakadaro? Ndakatosvika ndichitoona muroora vachirova. Makaziva sei kuti changa chacho ndochinowa chipisi changa chakazvigarira zvatiri padapo muya akabata chipisi chake imimi kuti muzive chachomoka makazviziva sei? Handina ku ini mufungo wangu maonero andakazviita nokuti ndakazviona zviri panzvimbo ivo vachitorova vano chimwe chacho saka ndikutanga tichachoka nokurovana kwavari kuita ndatora kapisi ikako kanga kachoka kachoka kacho mati makazonora kane katsarapo ai handidi chihunika huni yomusanga inenge yakangoenzana here Ndakatora kutenda kwake panga wachiwa kwacho. Ini handikazivi kuti yakaita zero naarisi. Imi makaiona ndimi mukatoziva munhu ndosaka ndikubvunza. Ini ndakatora kutenda kwangu wachiuka ikoko kwandikati kwandikashandisa. Saka imi sababa makona vana vachirwa munosvika munorova mumwe here patinosvika munotakanutsa? Matakanutsira yandakaita. Vhurai mubvunzo baba. Ndati maona vana venyu vari kurwa munosvika muchinorova mumwe here kana munosvika muchiotakanudza mozobva kuti nyaya yakamira sei? Ndinosvikotakanudza. Ndozvamakaita here? Matakanutsiro. Aiwa. Ndozvamakaita here? Bvunzo hauna kumbooma kabvunza nobvunza. Ndozvandakaita. Zvokurova izvi. Eh. Zvokurova izvi. Ndozvandakaita matakanutsiro andakaita kana kutaura. Unofanira kurova. Ndakashandisa izvozvo pakutsakanutsa ndozvandakagona kushandisa. Alright baba. Alright baba. Ndauya ndinoda kunzwa nekuti ava ndaadzivevenya. Okay. Bongozozo rapera. Mazonzwa imimi mataurirwo ari kuitwa naadzimai venyu. Ekuti ndakarohwa nemwana ndisina kupfeka akandigara matundundu ndisina kupfeka. Makazvitora sei baba zvichibva kuno mudzimai wenyu? Eh, madzimai angu pavakapinda mumba vakanditsanangurira vachindibvunza inini kuti eh, izvi zvaitwa izvi inini ndakavabvunza ndakati ko chamboitika chii nokuti ini andakarara ka nimi ndima muripo chii chaitika ndobva vatsanangura Eh, vachiti muroora amhanyira kumba kwangu saka mukomana asvika ikoko ndobva andidi andizosvika kundidonza kuti asvika kundirovawo tsanangura izvo akakuudzai imama makatsanangura murume wetu kuti pamusoro Inini matsanangura andakaita ndeyekuti handina kutsanangura asi ndakaudza ndakati muri kuona pamwana wenyu azosvika pakundirova nekuti yo vanga vakanditi ndoda kupa shereni vakatoshedza tete ndakati izvezvi izvi mamuchindi ndimirira kukorora tuchibage dai ndakagara dai ndakare pasina munyonga ipi iyi ndobva wandipindura zvakanzi ehe unorohwa nekuti ndiwapindura miya dzechi dzevanhu ndakati kweni ndapindura pakuti kudii Makavatsanangurira here kuti akurovai sei? Aiwa, handina kuvatsanangurira. Ndakangovaudza chete kuti mwana wenyandirwa ndobva nditi ndizvozvo nokuti ndimapindura nyaya dzevanhu. Hatidi kurebesa munhau, hatidi. Nyaya ndeyekuti ava mwana Akarovana. Hatindi Marovero aakaita amai. Mwana abvuma kuti ndakarova amai. Handiti? Amai makarohwa musina kupfeka. Ndizvo? Tiri kufambidzana here apa? Amai vakarohwa nemwana. Amai vari kuti ndakarohwa ndisina kupfeka. Eh, eh. Ah. Kana vauda kutonga muuya pano. Hati mava mubhedhu. Ndakabuda panze. Ah, Ndakapfeka. Mava mubhedhu baba. Ipo panapa eh, nhau iripo ndeyekuti inhau inhau Yavakatotadza zvachose. Mudunhu rino hamuna zvinhu zvakadaro. Mwana anogara matundundu amai. Vasina kupfeka. Ndomhosva yakaparwa nemwana wenyu baba. Ndosaka muripo pasamuni kuti baba ngavauye. Ndovane mhosva iyi yaparwa nemwana wavo. Mhosva iri mumba menyu yamatadzira dunhu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Amai ava garwa matundutu nemwana. Amai ava vari kuenda futi kunogarwa matundundu nababa. Asi zveri izvozvo. Mambo chipiri. Chipiri. Regai tipedze nhau iyi ndichiti iwe une mhosva une mhosva unofanira kuripa amai ava mumba unofanira kuripa mombe yedunhu tadza kwaukaita chenese dunhu zvinotengwa zvinokosta mari Mirai ndikuka. Panoda mbudzi, panoda mombe ne 20 dollars pamusoro. Tapedza. Ndichatenga jira nechangu iyi. Bako. Bako romuroora. Ndamwe. Ndo bako rinohwanda muroora. Ndamwe. Wakaona chete mudzimai wako atizira kunani? Kuna amweni. Zvapera ako hakusvikiwe. Hakusasvikiwa. Vabereki vako vari muno here? Ngauya. Eh, regai nditaure ndichiti Nhau iri pana inyaya yakaparwa nemukwasha uyu. Ndinoti mukwasha nekuti ndoimba yakaparwa mhosva. Danga rinoroodza mwana uyu ndo danga ramukwasha uyu. Handiti nyakupara mhosva uyu. Anoroodzwa nababa. Idanga rimwe chete imwe rine mhosva yaparwa pana amai mukadzi wababa. Zvinoda kusheedza imimi arisana atezvara kuti munzwe mhosva iyi. Tozoreverana mangwana. Mhosva yakaparwa nemuzukuru wenyu. Muzukuru kati? Ana amai vake. Tati kuzvinzwa dare. Endai zvenyu munogara. Ndiri kukupai mwedzi mumwe chete muuye nezvinhu izvi zviripwawo. Muripe amai ava mudiki.